regai kwatikuita zvekare pachirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours, apo patinokupai nyaya dzinobva kumadzimambo akasiyana-siyana, kwaChief Bushu, kwaChief Nyamaropa, kwaChief Makoni, kwaChief Kandeya nemamwe madzimambo aripo papeji pedu. Zvamunofanira kungoita chete kuenda paSly Media TV pa YouTube channel yedu mosubscribe kuti musarasikirwe patinoisa nyaya idzi. Masvondo apfuura takashanyodara Chief Nyamaropa uko kwatakasvika kuna gogo vaitsutsumwa kuti zvinoita here mambo kuti mwana mudiki andituke zvinhu zvandakapfekera bhurugwa. Regai tipinde mudara Chief Nyamaropa tinzwe zvizere gogo vachitsanangura. Vakandituka zvinyanzi pamusoro pemaererano nomombe, asi mombe dzasiwa baba vakaya kumhara. Ndiye simari yezvino 250 ngoti 250 but vanoda kufamba kudya zvese ngoti ndiyakatsvaka chikomba 300 vanotofamba nokurupidza mangwana anofana kutenda avasiri vakaya kunokadhiwa kuti mombe dzapinda mumunda, asi ndiye akazondituka akakutuka kuti kudii. Chekutanga akatanga kuti amai makapusisiwa, kechipiri akati amai makajaidziwa, ndakuti mombe ndikudzira pano nokuti mwatimaya nomombe vazonodzika bwana unotora mombe dzedze vadzoka zvachinhu zvamai muda kumamisiwa makatopusa mutore kini mutore duzviro munhu ndira kutokumamisa aya musamu ndira kumwa mukaka wenyu mukaka muda kujaidza kana vana venyu vamukabereka ina musiri mukandibereka inini ndichida kukumamisai andira kana ngozi nombo yakwandiri andira basa kana nokuchena musure kwenyu takwenyuwe andina ningirikini naye atori mukomana uyu muvillage medu maari kugara kwachemagora kwakedi taurisa ndine munda wandinorenda muchomagora mundo une ukasirwa mwanasikana ndatipindura nyaya wataura yekutuka ukatuka handina kutuka maya samba iri kuti udiwe saka kuti yekuti unasema mechief yanga yakadzwa chimadziwo kana munenge dambudziko nemusungwa wangu anonzi Daniel Mangono akatuka amai maerera anoti mombe yamaera warai zvakwana ndoda kunzwa undainzwa pruva wachete yasabhuku zvakwana wainani apenge sabhuku munoda chiyama yekutuka kwamukaita right munoda chii taura yamai hati munodei kutuka kwamukaita ndikuda 300 okay azida 300 ndati uda kupindura bvunzo wataura unowana mari ndati unowana mari anotambura api ndokwanisa kuwana alright unobhadhara 150 asi naenda kukumbira kuti handira uchachitaura sabhuku ndotsamba yasabhuku yandinobasa nayo sabhuku anogara chinewere tukandina kutongotuka ndati sabhuku anogara chinewere basa kudaro ino unosaina simuka ndosaina ndikupa musi wa28 wayane mari musi wa 28 uneyane 100 next kotozo yanechi nemwe inosaina nemutara mari musi wa 28 simukapo damn it next